So Genesis 8 verse 10 ndaverenga nyaya ine chekuita nenjiva. Bible rinoti after 7 days Noah wakatuma njiva achida kuziva kuti mvura yadzika zvakadii panyika. He was still in the ark, so arikuda kucheka kuti kunze kwamira sei. He sent out a dove. So njiva yakaenda ikadzoka ine an olive leaf, yakauya ine an olive leaf in its beak. Then later Noah ndokuzotuma zvakare njiva. Bible ndokuvara ati, but this time the dove did not return. This time the dove, verse 12, he waited 7 more days before sending the dove out again, and this time it did not return. Ndautara pamusoro pe ropafadzo iri connected nekutumika, kana kuti ropafadzo ine chekuita nekuita zvinotaura Mwari muupenyu hwako. Ropafadzo ine chekuita nekuvimbika pabasa raMwari, kana kuti ropafadzo ine chekuita nekuseva in the house of the Lord. Mhuka dzakawanda, shiri dzakawanda. At first akatuma a raven, but this time atuma njiva. As Bible rati, but this time the dove did not return again. But there is a blessing iri hidden concerning kusadzoka kwenjiva. Nyangwe kuchiita sekunge aina kuita obedience is for the last time, nokuti on 2 occasions njiva yakatumwa ikadzoka, ikazotumwa zvakare ikadzoka in an olive leaf on its beak, but on the 3rd time the dove did not return again. There is a blessing iri hidden pakutumwa kwakaita njiva na Noah. Zvinova zvatinogona kudzidza muupenyu nhasi concerning kuteerera kana kuti kutumika kana kuti kuseva kana kuti kuita basa muimba yaMwari. Kune a blessing iri attached in serving. Kune blessing iri attached in serving. Sandatsanangura nyaya iyi mind mangu mauya the book of Luke chapter 1 and 2. Nyaya murume unonzi Zakaria. Zakaria Bible not akura kwegura iye nemudzimai wake Elizabeth. Vanga vasina mwana. Asi there was a time yekuti Zakaria anga achibhena incense on the altar, and the angel of the Lord, angel Gabriel, appeared on the right side of the altar. Ikati Zakaria munamato wako wanzwika. Later ndokubva azowane mwana anonzi John. Zvoreva kuti the answer to the prayers of Zakaria anga ari connected pakusaura moyo, pakuramba akamira achiseva achibhena incense in the house of the Lord. So through serving, continuous serving, kuramba achiseva nekuita basa muimba yaMwari, kwaka attracta answer yezvinhu zvaaichemera nekunamatira kwemakore nenguva yakareba. Sister Shamiso Jack, you're welcome. Sylvia Dumbu, you're welcome. May the good Lord bless you. My Airwadzi, may the good Lord bless you. Brother Arthur Mukota, God bless you. Thank you so much for tuning in. So there is a blessing, iri attached. There is favor, iri attached. Pakuseva, kana kuti pakuvimbika, kana kuti pakutendeseka, kana kuti pakuita basa muimba yaMwari. Zakaria wakasangana nemhinduro yeupenyu hwake during the time when he was serving, when he was burning incense on the altar. Then the angel appeared on the right side of the altar. Ikati minamato yakanzwika, uchava nemwana uye mwana uchamupazira kuti John. But now yandaverenga manera nhasi ine chekuita nenjiva, the dove. Noah wakatuma njiva 3 times. First time yakaenda ikadzoka. Second time ikadzoka yakaruma an olive leaf. But on the 3rd time, Bible rati, and the dove did not return back again. To me, the dove was so prophetic. Nekuda kwekuti kune zvakaitika just after Noah adiscover kuti nyangwe njiva isina kudzoka, mvura yapera panyika. Then he came out of the
muark. Abuda kunze kweareka. Bible note, then I'll read Genesis 8 verse 20. Noah built an altar where he could offer sacrifices to the Lord. Then he offered on the altar one of each kind of animal and a bird that could be used for sacrifice. The smell of the burning of offering pleased God. So just after Noah abuda muark, aka offer ma sacrifices. So wakatora muka akaisa pa altar, including shiri, the birds, which means the dove payakatuma the third time ikasadzoka. Iri kunzvengeswa nauye kuti pane zvichaitwa pa altar, pane ma sacrifice achaitwa, kune shiri dzichaiswa pa altar nemhuka dzichaiswa pa altar na Noah. So njiva pakusadzoka iri kusevwa upenyu hwayo, iri kusevwa rufu, iri kusevwa kuva an animal ichaitwa sacrifice. Zvoreva kuti kutumika kwakakonzera kuti njiva ipotsane nerufu. Jefta Gladman Seed, a good evening to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. So njiva payakatumwa ikaenda ikasadzoka. Just after that, Noah wakadiscover kuti zvechokwadi mvura hakusisina. So abuda muareka wakagadzira an altar ndokubva aisa mhuka ipapo to offer sacrifices unto the Lord. Zvoreva kuti kusadzoka kwenjiva iyi kune a blessing iri attached yekuti inogona kusevwa upenyu hwayo nekuda kwekuti njiva iyi ikaenda ikadzoka. Noah paari kubuda muareka achiita masacrifice ane shiri nemhuka dzaachaisa paaltar. Saka zvapachena kuti njiva iyi kusadzoka kwayo yasurvivor kuti iregere kuurawa kana kuti kuofwa as a sacrifice on the altar. But njiva iyi haina kungobuda yega muareka ichienda, yanga yatumwa naNoah. Zvoreva kuti kutumika kuseva muimba yaMwari kune a blessing iri attached, kune zvaunonzvengeswa, kune zvaunopotseswa kuti zvisangane newe nekuda kwekuti pauri on a mission uchiita basa raMwari uchitumika, there is a cover and a blessing inoita kuti unzvengane nezvimwe zvinhu zvingangodaro zvakanangana neupenyu hwako. The dove did not return back again on the third time. Ukazvitarisa inoita sekunge disobedience. Kuti njiva yatumwa but haisi kudzoka back nereport. Njiva yatumwa but haisi kudzoka kuzopa report back kuna Noah. But 2 times njiva yaidzoka muareka. But on the third time njiva haina kudzoka. Why? Nokuti ikadzoka Noah akagutsikana kuti mvura hakusisina. Pane chiitiko chaapo chekuti he is about to offer my sacrifice on the altar, the animals and the birds. Saka the only way yakuti njiva iyi isurvive pakuzoitwa a sacrificial bird or animal on the altar, haina kudzoka back to Noah. But zvinoita sekunge yakaita disobedience pakutumwa, but it was prophetic kuti ikangodzoka bedzi this time pairi kudzoka iri kusangana nechiitiko chekuti pane masacrifice ada kuiswa paaltar. So chakapreserva life yedove kubvuma kutumika. Shiri dzanga dzakawanda zvichida mune dzaigona kunyanyobhururuka zvakanyanya kudarika njiva, but a dove yakatumika. Just imagine kuti inotumwa yodzoka, yotumwa zvakare yodzoka, yoenda third time. Dzimwe shiri dzirimo muareka zvekuti njiva yaigona kulauncha a complain kuti why me, takawanda muno, tunofana kuita majuti, mumwe ngaende ini ndimbozorora, mumwe ngaende ndimbozorora. But njiva ipa kubvuma kutumika. There are times yekuti munenge makawanda pakuitika kwezvinhu, but it seems as if you are the only one. Ari kuisa much effort kana kuti ari kusacrifice time and everything to save or to do things in the house of the Lord. Zvekuti ukatarisa munoona kuti ava vanongangodaro vane much strength or vakati simbei, vanogona, vakazodii. Ukazvitarisa paupenyu hwaHana, mukadzi anonzi Hana
akati Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano pakereke, kureva Samuel. Penina ane vana vakawanda, but hakuna mwana wa Penina akaseva pakereke, akaseva mimba ya Mwari. Nyaya haisi yekuti unazvo here, nyaya ndeyekuti are you willing or do you have the revelation yekuziva the blessing iri attached in serving. Samuel akasiwa pa church na mai vake, but kune mumwe mukadzi anonzi Penina ane vana vakawanda kwazvo, but handina kunzwa even one mwana wa Penina even being mentioned by name in the Bible. Taingonzwa kuti Penina aiva nevana, and haana kuti Mwari mwana uyu ngaasevhe pakereke, but munhu ane mwana mumwe chete akasvika pakuti Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Ndakataura neimwe nguva ndikati haisi nyaya yekuti unazvo, inyaya yekuti une chaunoziva chisiri kuzivikanwa nevanazvo kana kuti vane zvizhinji. Chii chakazivikanwa naHana kudarika Penina? Hana wakaziva kuti marriage yangu, uwanano yangu haisi kuchengetedzeka nokuti ndine vana, iri kungochengetedzeka nyangwe ndisina mwana nokuti ndina Mwari une nyasha muupenyu hwangu. Kana muri pabarika zviri easy kuexposa mumwe kuti abereke, kana mumwe aine vana zvinongoreva kuti murume wenyu anobereka, mumwe mukadzi haasi kubereka. So kuda kuti zvikonzero zvaigona kuita kuti Hana arambwe asadiwe nemurume zvazviri pachena, nokuti Penina aiva nevana. But Bible ukariverenga zvakanaka first book ya Samuel inoti nyangwe Hana anga aine challenge iyoyo yekusagona kuva nemwana, murume wake Eukana aimuda zvakanyanya, aidiwa zvakanyanya, kureva kuti munhu akadiscover kuti whether kuva nemwana kana kusava nemwana, but chiri kukonzera kuti ndive murelationship ino, ndive munhu anodiwa, is only by the grace of God. Ndo zvakamutuma kuti Mwari mukandipa mwana ndinogona kusiya pano pakereka ndiende naye kumba. Why? Nokuti handisi kurarama mucompetition, but ndiri kurarama ndiri murevelation yekuziva kuti it's only by the grace of God that I'm in this relationship or in this marriage. Woman of God, Dana Isheta Wengwa, I'm so happy to see. It's been a long time. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. Nyasha Chipare, you're welcome. May the good Lord bless you. So 3 times njiva yakatumwa na Noah from the ark. On the 3rd time the dove did not return. Bandodati tionesane kuti kana njiva ichitumwa 3 times muark mune shiri dzakasiyana siyana dzakapinda muareka, but zvinoita sekunge njiva iri kuvavarirwa naNoah ichingotumwa, sekunge ine ukazvitarisa mukutaura kwevanhu kuonekwa kuti ine vanenge vanondinyanya. Why me? Why am I the one? Ari kunzi itachakati. Why vamwe vanongozvitarisa vana zvavanoita, tese tiri pano tinodi kuti tichiti mumwe woti mudemhe tichibatirana nekudai sezvita sekunge zvinovavarira inini. There is a blessing iri connected mukuseva nemukuita muimba yaMwari, kokuti dzimwe nguva unogona kusazinzwisisa kuti konjiva inotumwa 3 times sei imo muareka mune mhuka dzakasiyana siyana, mune shiri dzakasiyana siyana, but sei njiva inoita sekunge iri kuvavarirwa kuramba ichitumwa 3 times. On the 3rd time the dove did not return back, kufanana neraveni yakambotumwa ikasadzoka, zvoita sekunge njiva yafanana neraveni. But ukazvitarisa in terms of character, raven and dove, a dove it is so obedient. A dove is a picture of humility, but pa 3rd time haisi kudzoka. Why? That it was prophetic, it was a picture inoda kuti tidzidze nhasi kuti kuita sekunge uri kuvavarirwa, kunge sekumwe ndiwo uri kunyanywa kunzi ita zvakati muimba yaMwari, kunge uri kutumwa ngori kuomeserwa. There is a blessing that is about to hit you. Pane ropafadzo rinoda kurova muupenyu hwako yekuti payakatumwa ikaenda ikasadzoka,
pakasara pachiitika animal sacrifice, pakasara pachiitika masacrifice ekuti mhuka dzakaiswa paaltar, shiri dzikaiswawo paaltar, kureva kuti njiva iyi iri kuchengetedzwa upenyu hwayo nekuti yakabvuma kutumika ikaita sekunge inovavarirwa up to 3 times. Imo muark mune shiri dzakasiyana siyana. Ukazvitarisa dzimwe nguva mumhuri makawanda, zvinoita sekunge ndiwe une mwoyo zvichida nevabereki kumusha, unoita sekunge ndiwe une mwoyo nehama. Vamwe vanazvo vanowana nekudii, mwoyo wavo haurove, havabatikane concerning the life of others, zvichida mufamily kana kumhuri kwaunobva. Saka dzimwe nguva unoita mubvunzo kuti but why me? Takawanda mumhuri, ninga aifanirwa kuitawo kudai, ninga aifanirwa kubata apa, mumwe obata apa todii, but why zvichita sekunge I'm the only one? Wese abatwa neproblem yake anofonera inini, wese ane financial challenge anobata inini, wese asangana nedambudziko rake anobata inini. Where takawanda mufamily, takawanda kudzinza rekwedu, but how come people they just bring challenges unto me? Instead yekuti uve ne complain or a mindset yekuti why me, sei vanhu vachitenge vanondivavarira, see yourself as a channel that God will use to reach out or to bless others. And ukangova a channel or a vessel, zvinhu hazvichabva pauri, but the grace of God will flow through you. Wafananidzwa nehosepipe, haifanirwi kukomplaina kuti sei ndiri kuwanza ndiri kungoendesa mvura uko ndiri ndega. Why? Nekuti mvura iri kupfuura nemauri. When you become a vessel and a channel, unokonectwa to a greater blessing, yekuti wega unotozoona kuti so zvakatonaka kuti Mwari vashande neni zvipfuure nepandiri, nekuda kwekuti iwe ndiwe unotakura a greater blessing. Amene kana ndiri kunzwika panapo. 3 times Noah achituma a dove, yet muark mune shiri dzakawanda, kumhuri kwenyu makawanda, but sei zvichita sekunge wese ane challenge, wese ane problem anongobata iwe, anongofonera iwewe, zvekuti wega ukazvitarisa unonetsekana, unopedzisira wane mubvunzo wekuti but why me? Variko vana nhingi vanowana, variko vana nhingi vane zvizhinji, but sei zvichita sekunge vanhu vanenge tinowanzoshandisa mazwi kuti vanenge vanondijairira kana kuti vanondinyanya. Handizvo ndiri kutaura nani. There is a blessing that is about to fall into your life. Pane ropafadzo iri kuda kuwira muupenyu hwako. Zvigamuchire izvozvo. Tumika, gamuchira pfungwa yaMwari, gamuchira kuti Mwari vakushandise as a vessel to reach out and to bless others. Ungangoshaya kuziva chikonzero nhasi, asi zvokwadi ndeyekuti pane zvinoda kuitika pamberi apa zvine chekuita nekuchengetedzwa kwako nekuropafadzwa kwako. People of God, hear me very well. Nyaya Hana na Penina mukazvitarisa, Samuel became a book. Kwete bhuku rimwe chete bedzi, but 1 Samuel and 2 Samuel. And Samuel became a prophet. Kwete just a prophet, but ari muoffice to anoint kings. Kwa Israel he anointed kings, Saul and David. Why? Nokuti mama vake vakati Mwari, mukandipa mwana ndinosiya pano. Penina ane vana vazhinji, Hana aigona kuti inini mumwe chete irega ndimbouchengetedza. Mwari madi kutaura kuminista muupenyu hwaPenina, mataura naye agona kurilisa 2 or 3 boys to save in the church. But nekuti she had a revelation concerning saving in the house of the Lord. A dove was sent 3 times, yet the ark yanga yakazara shiri mhando nemhando. But a dove was sent 3 times. Sekunge iri kunetswa, sekunge iri kuvavarirwa iko kune dzimwe shiri, yaigona kuloncha a complain kuti aiwa madi kumbotumawo maybe ana Jesa, madi kumbotumawo dzimwe shiri dzirimo, madi kumbotumawo,
but 3 times ichitumwa, on the 3rd time it did not return back. Yobva yafananidzwa neeraven yakambotumwa pekutanga kuita sekunge pane disobedience, but it was prophetic. Why? Nokuti dzikangodzoka bedzi, njiva ikangodzoka, Noah paari kubuda muareka pane a sacrifice da kuofwa pamberi paJehovha yemhuka dzaabuda nadzo muareka. So the dove kusadzoka kwayo, it was prophetic. But I want to give you a deeper revelation concerning that. Haina kudzoka, it was prophetic, life ikasevwa. But the mystery behind kusadzoka kwenjiva kune chekuita ne the baptism of Jesus. Shoko rinoti Jesu achibhabhatidzwa naJohani. Luke chapter 3 from verse 21. When all the people were being baptized, Jesus was baptized too. And as he was praying, heaven was opened, and the Holy Spirit descended on him in bodily form like a dove. Areka ya Noah yanga ine 3 stages. Jesu ndiye areka yekuti tikapinda maari tinoponeswa, nokuti iye wakafa akamuka nezuva retatu. So areka ya Noah is the shadow picture of Jesus. Saka Jesu paari kuuya anova iye areka yatinotizira mairi, isina kuvakwa nemunhu but yakavakwa nemaoko aJehovha. Saka iye Jesu anova areka now yanga ichivakwa as a shadow picture na Noah ine 3 stages, nokuti Jesu paari kuuya achafa omuka nezuva retatu. Saka nhau yenjiva inofanirwa kuapia futi pana Jesu, nokuti njiva ndomuka yakapa Noah kuziva kuti mvura hakusisina ikabuda, uye njiva yakauya yakaruma an olive tree or an olive branch. Why? Nekuda kwekuti Jesu asati aenda pamuchinjikwa, he went to the Mount of Olives. Imomo ndo maanonyengetera ziya rinoerera seropa. I'll skip that one. Do that ndiende pa the coming down of the Holy Spirit in a bodily form like a dove. Zvoreva kuti njiva isiri kudzoka pana Noah yaponeswa rufu, but haina kuponeswa rufu nekungwara kana nekugona, but yaponeswa rufu nekuda kwekuti Jesu ndiye ari kufa panzvimbo. Saka mweya mutsvene paanoburuka pana Jesu achibhabhatidzwa naJohani achibuda mumvura, mweya mutsvene anodzika senjiva pamusoro paKristu in a bodily form like a dove. Kureva kuti njiva isina kudzoka kuna Noah iri kurepresentwa pano na mweya mutsvene, kuti kusadzoka kwayo yanga isiri disobedience, but zvaitova na mweya mutsvene mukati. Why? Nokuti yaingova a picture yekuti njiva iri kuzodzoka pa original ark anova iye Jesu. Ameno kana ndichinzwika panapa. Njiva yaponeswa rufu kwete nekungwara, asi nekuda kwekuti Jesu ndiye atora nzvimbo. Saka njiva inouyawo pana Jesu, but haisi kuuya iri njiva. The Holy Spirit came down in a bodily form like a dove. Why? Nokuti Jesu ndiye areka yatinopinda maari, isina kuvakwa nemaoko emunhu, but yakavakwa nemaoko aJehovha. Kuponeswa kwedu kupinda muna Kristu, kuponeswa kwedu kupinda maari mwanakomana wa Mwari anova iye the one and only sacrifice. Nekuda kwekuti areka ya Noah abuda muareka akaita a sacrifice yakafadza Mwari, but the New Testament aki yacho hamuna mhuka iri kuzourawa, nokuti areka yacho ndiye anova Jesu, iye ndiye anova mhuka inourawa, the Lamb of God inoitwa sacrifice. Saka njiva iri kuuya, but haisi kuuya iri njiva. The Holy Ghost came down in a bodily form
of a dove, which means that's the return of the dove. Ndo kudzoka kwenjiva paareka, kwete ya Noah, but paareka yakavakwa naJehovha. Iri kudzoka papi? Iri kudzoka Jesu paari kubuda mumvura abhabhatidzwa naNoah na John. So which means kuno kana areka yakapindwa nevanhu, mvura payakapera vanhu vakabuda vakararama, kuno tina Jesu ari kubuda zvakare mumvura. Paari kubuda mumvura denga rinovhurika, and the Holy Spirit came down like a dove, in a bodily form like a dove. Mweya mutsvene achiuya pana Kristu Jesu. So that's the return of the dove. Kureva kuti yanga isiri disobedience, but it was prophetic. Kuti ndikadzoka ndinofa, saka ndichadzoka pana Jesu nokuti ndiye achafa kuti ndiponeswe. I'll repeat again. So kusadzoka kwenjiva was prophetic. Ichirevei? Iri kureva kuti ndikadzoka pari kuzoitwa ma-animal sacrifice ndinogona kunge ndaseva hangu, but nokuti pari kuitwa ma-animal sacrifice ndinogona kufa. Saka kusadzoka kwenjiva kwaiseva life, but haina kusevwa neintelligence, nekuda kwekuti Mweya Mutsvene paari kuburuka senjiva pamusoro paJesu. Nyaya yenjiva iringori vhangeri rekuti handisi kudzoka, ndichadzoka pana Jesu, nokuti muna Jesu handingafe. Asi ndikadzoka ndega kwareka yaNoah ndinogona kuoffer as a sacrificial animal or bird. But ndikadzoka pana Jesu ndadzoka muupenyu, nokuti iye Jesu ndiye anotora nzvimbo yangu. So that's the return of the dove in the New Testament. But in the Old Testament, the dove did not return back again. Yanga isiri disobedience. It was a prophetic message. Yekuti handidzoke murufu, ndinodzoka muna Jesu akauya kuzondifira. Ndiri kudii manera nhasi? Tikaramba takabata pana Jesu, tabatira chiprofita chinoseva upenyu hwedu. Njiva yakatumwa 3 times, yet the ark yanga yakazara shiri mhando nemhando. Dzaigona kutumwawo dzimwe, yaigona kuti aiwa ndaneta vamwe ngavaende. Ndiri kuti kudii manera anaya? Regera kuneta mukuita basa raMwari. Kana tiregera kuneta, ndinotoziva kuti zvinonetesa zviriko. Zvinopa kuneta, zvinopa kupera simba, kukupedza simba zviriko. Zvinokuburitsa musystem yekuti aiwa unotonzwa kuti aiwa hazvichaita, rega ndisiye. Ndo zvakawanda. But the truth of the matter is, paunoti ndaneta rega ndiregedze, pane sacrifice ruda kuitwa. So ukasava nemoyo wokuneta, kupinda muchiprofita chinoseva upenyu hwako. Neimwe nguva ndakamboshumira message tichitaura nyaya yaMoses, ndichiti usaneta kuita chakanaka. Why? Nekuti Moses at first akaona muEgyptian achirwa nemuHebrew, akapindira akauraya muEgyptian akamuviga mujecha. Second time akaona hama dzake vaHebrew vachirwisana, akada kubata mumwe akati, uda kundiuraya sezvawakaita muIjipita, ndichakutaurira kuna Faro. Ndokubva atiza aenda kuMidhiana, anosvika vanasikana vaJetro vachida kuchera mvura vachidziviswa nevamwe vafudzi vemakwai. Pane kuti ati aiwa ndaneta kubata mhaka dzevanhu, ndaneta kupindira munhau dzevanhu. Patsime ipapo Moses akadhifenda vanasikana vaJetro, vakanwa mvura, vakachera mvura, vakadzokera kuna baba wavo. Baba wavo akavaudza kuti kumasirei munhu akubatsirai, nokuti vanga vatsanangura nyaya yacho. Moses akatorwa akaroora Zipora mwanasikana waJetro, akawana basa rekufudza makwai kwaJetro. Ari mukufudza makwai ndopaanosangana negwenzi rinopfuta. Mwari vomupa vision necalling yezvaakaberekerwa muupenyu. Kureva kuti connection yecalling yaMoses ine chekuita nekusava nemoyo unoneta in doing good things. Kuramba uine moyo wokuita chakanaka. Aigona kuora moyo kana kuneta. Could have been doing good, but in return
ndi vanhu vari kuda kutonditengesa kuna Faro. Ndabatsira hama dzangu but dzinoda kungondimukira nekundirwisa. Yet the last point pawakutoura moyo ipapo ndo pane connection yekuenda kuna Jethro, ndo pane connection yemarriage yake, ndo pane connection yecalling yake achifudza makwai kuumba kwa Jethro. Don't complain. When you are serving the Lord, you are not serving men. Hongo, you are serving men in natural, but spiritually with understanding, you are doing it unto the Lord. So, paunoitira Mwari, zvinonetesa in the natural realm zviriko. Paunoitira Mwari, zvinokupa kuneta nekuora moyo zviriko. Njiva yaigona kuloncha complain kuti no, it's too much. 2 Samuel muchaona kuti pabhuku ya 2 Samuel murume anonzi rega nditange ndaverenga inonditira zvakanaka nyaya iyoyi yemwanakomana waKish, Saul, the first king of Israel. Murume anonzi Saul, chakaita kuti azodzwe avo mambo kwaIsraeri, vakagona kutumika. Pamba pavo paitova nevaranda, asi baba vake vakamuti, tora muranda wako unotsvaka madhongi arasika pano pamba. So it's 1 Samuel chapter 9. 1 Samuel chapter 9. 1 Samuel chapter 9. Saul was sent by his father Kish to look for donkeys.